Ya, pamusoro idare. Aya. Pamusoro idare aya ngama tokora. Vane nyaya yawo iri mudare. Yatogarisa ina mbuya vaya. Ndipa Suzwana. Vakanga vari mudare munomu. Asi havachauyi kudare kwacho vakazototiza. Yakatofambiwa ikazi parifanira pagadziswe mweya uri pana mbuya ana wakaisa. Asi kuchauya kudare kwacho havachauyi. Saka pakazopuwa ripoti kuti mbuya ana haachatooneki pamutambo. Saka nyaya yakaitika ndekuti ndakazoisirwawo audio ngehama yawo South Africa. Ndakamuerengera vhiki rapera iyai ichiti hey, tanetseka dare woye ngenyaya yamukunda Sozwana ngemukadzi wonini mwana wedu ye wanetseka uri kundorwara. Takai kubomberawo kudare kuti ye mungatibetserawo sei nyaya inei tapota. Ndikazopingura zvakanaka. Tachizoti zuva redare tozoenda kuasharuka. Taenda kuasharuka ndoaerengere onini yenyu. Mashoko enyu ana ndaerengera tozonoti pangazoizwe forward ipi. Saka takaerenga paya pamusuya uko. Tauya panapa ndobva ndamutaurira. Vakazoisa futi onini yawo mashoko awo mufoni oti nyaya iri apa ngekuti tazoti kunoafa uri kwaonini kwasozwana uyawo patichazoiripota futi wakazvisunga abva muno. Saka mbuya wawo andofunga vanofunga vari vanokwanisa kuti vauye maonero edu anofunga ichizouya. Saka taikumbira kuti hapangaite kuti mupurisa atoende kuasungira apapo. Ndichoti enda anditori kwenda ndiro ndikati izvozvo hazvinasi kuita kuti tingati munhu uende kuzi ngaatosungirwa paonini parufu. Patichazozwa kwasharuka asi imwe dai mwaikwanisa itai kuti anorwara wacho akamangara neumweni wenyu munotuma hama yenyu youye kudare tochoona way forward kuti ingazoshandwa sei. Ndikati ndokuya kwavaita inyaya yambuya vaya. Asi tichichiona manje kuti vakatomuka variyo kurufu kubve kuti aya vekasozwana anofanira ichizive kwavari kuti nyaya ine akamboya wachaya munomu auya kuti hatimuzivi mukunda wangu kuti uri kupi. But izvozvo akadii kubvunza kuti unozoti tine nyaya iri kuchinyi iri kudare iyai uri papi. Ndikati ndo ini muchidimbu ndo nyaya yamashoko raya anoda kubetserwa ngembuya vaya vane nyaya. Mungati wedzerenyu mashoko. Pamusoro mutape yadare vese. Tise kumashokora. Tiri muno munguva yakareba munomu. Ngari mwedzi yacho yatoturikidzana. Tiri kuzama kuti tidini tironge ngenyaya yemukunda uri kurwara. Asi zviri kundoshaya basa. Saka imweona urichiona akasovoisira kuti atitowe tapota. Zamai kuti batsira ngoti mbuya atada kuzama kudini kuatsvaka asi kuoneka. Uri kubvunza hama dzacho kuti mbuya hama yanyu iri pari atisi kuziya kwaari. Saka ozwa kuti paite rufu motoziva kuti parufungwa amweni hama dzeshe dzinenge dzeiende kosanganapo. Ndo paakazozama kuvhoisira mupurisa kuti zamai kuti muende komutsvaka parufu apapo. Zvimwe dzenguva motuka mwadini mwamuona. Zvona tototi zvadariko zvinenge zvatodini zvinenge zvatonaka. Saka tafunga teti nguva imweni kwasonwa nyamashi anenge ari munhu. Pashwiro dzatakambozwa kuti pai aide kuti asangane muno pashwiro dzemuchinda wakasungirawo. Ndamwaona tiri munhu zvinezvi kudai kunoko. Saka kwakuda kukumbira kuti tibatsirikwewo ngenyaya yambuya akatiza kuti zvinofamba sei. Asi pano akanga kumbuzwa manyere kuperi kuti kurufuyo aya ari pa mbuyana. Atakambobvunza yakwainga aripo. Asaka oziya manje paari ndo. Ungauya parufu asikazi paari. Mbuya ekwazirwa nawo ariyo. Asi baari kugara ari kugara pakombo nepakevin. Ndo paanogara. Pakevin. Pakevin pazvimakombo nezvirimwa Kevin ndo mwaanogara ngo ndakatombosangana nawo. Kudai eitokwidza kudai. Makomboni yeparisiti. Ya papa pa Kevin ndipo parisitwa. Apapa ndo pa. Ane komboni.
mune zvikomboni zvirapa zvaigara anhu aishanda indo kwendorima ndakatobamaona ngemadziso angu kuti anogara pakomboni nditoabvunza kuti mbuya mazana munogara kuri uchiti ndiri kugara mukomboni ndo mwendiri saka chazoziva kuti komboni achingera asi pakeveni ndisika so una ari pabere Mozambique paanogara akaikorera ochisvika munomu muZimbabwe munomu vakaenda komangara kwaSabhuku Mutangwa vakaikorera saka vakachizouya pamambondima panapa vomangara saka mbuya ine yotisa futi ndinoona kuti madzimambo iyo ese makorero aiita inyaya yembuya ine yaikweya inongate inozviziya saka chiripo apa dai taidze kulingana naanasozwana akona ana baba acho tiadaidze panapa padaro taadaidza manje ochironzerwe zvekuizwa ndimutape tibatana tiri pamwepo nawo nekuti apa hama dzakona idzona anasozwana ari kukabe mbuya inei kuti aina kuroorwa ndiwo paari swingwisingwi kuti ekwamashokora ava havana kunga akaroore mukunda wedu saka isisi hatihambidzani nemukunda wawo nekuti hatimuzivi saka pana padare rakataura mambo akataura kuti isisi hatinei nebasa nazo imwimwe ekwasozwana ingadai mwakauye kumangara iri ndaa kuti ekwamashokora haana kubviseroora saka tinotamba neiripo saka anonge kusaidhira ekwasozwana naye kusaidhire mbuya inei kuti asahambire mbuya ari kurwara saka aya tinotofana kubatana tiri pamwepo tabatana tiri pamwepo tonase kuaronzera kuti afambidzane neekwamashokora nokuti anhu anaya aneseka ndingati ndiyo brief yendingaisa kumadhodha ese kuti anase kuvhurike njere ndapazwa pamwataura mutape kuti paitobhuya ekwaunini azouya mwaukambofana kuita masewo munhu wazuri apa kwako achenjedzahe ayamubvisa hepo ose kumwini munozombatire ku izvi mwatozokanzira kwatombofeyafeya otherwise hamuchamiriri dare kutotsvaka chete kwakutosvika cwi kubate mbuya ngoti izvi akaenda kodaidza kwasozwana kwabhira kuti uyati mutonge akati yashata ndio basa refoni ndo basa radzo amuchaawoni baripa idama iroro tiripo manje apa kuti nyaya izo ikasire kupera manje ngei kuti manje paidikane nyamusoro panapa ndokuti ikasire kupera podikane nyamusoro panapa wogara panapa iyona mbuya yatoizvongera totoibata nyamusoro ari panapa wototore chitunzi chawo nekuti tikandonge kunonokera shuwa achangwara futi vachatisa saka inodo kuti tatoazvongera panapa patova pana nyamusoro wototunge chiri apo mbuya yairipo yotopuwe zvekwayo yogara nayo uyu waite sefe unobhadhare mari manje ndopadotsvakiwapa apapo yaidhiya kana yaidhiya inotoreka ere usinaberekayo ndiyo ndipo paari kunzvenga ndipo pandataura paya akabata dare rineri rikabata ndo vanochizoita chanzo yekotsvaka hama dzacho akabatwa akasungwa nomingo otsakwa hama dzacho andi ari kutsvakaiti atimuziva ari kutsvakaiti atimuziva saka tazomuona isusu chiuyai unozonge ibhadhara ndiani ndiwo zveruchezvasungana babazi inodikana imwimwe munoti kwamashokora zvasungana babazi pamusoro apo ibhisi mari ekwasozwana avabhisi saka ndikuti panoshandwa sei pakado iyaidhi yakanaka washuwa kuti nyaya iripo inoda kuti havabvisire chinyi
kabatwe zviri apo pobviswe mweya uri apo votore zviro zvavo ndo zviripo chaizvo. Saka ivo panosvinyi manje washononesa ke ivona vanotizise hama yavo inei auya munomu osungiswe mazwi akakura kuti imwimwi kuti musaunze hama yanyu inei ndimwimwi muchashande munhu uno kuti mbuya nyaya inonesa ngekuti papotaurwa paya vaimbouya vachakagwinya havauyi. Kune musharuka wakura unozi awachi ouya watova musharuka kuti hanini handinawo mari. Amweni acho auyi anoti kwaizi aitora nyaya dzekuti pfuma hatizopuwe pfuma zvakadai hatipindimo ikwamashokoro asikazotipe chii. Handichaziya ije mungada kutaurawo mashokoro pamashoko anotaura ngatidai ora zvakana kuti zvadaroko ngatidai ngatichiti isusu zvikuninoa ndakabatika ndandichifunga kuti imwimwi neni taizoenda koita sekuti pari pakevheri padhuza taizotsvake zuva rekuendepo mazuva anengeyo nini tozotopangana zuva racho handiti tunoenda kuti tozoita kuti padare manje tinoenda kuatora teitoti dare ririyo musi wakati then pakuchizokonda tichazobhuya nemuhenyu kuti mwambude mudariro nyaya dzenyanga nekuti azohanirika zvinoreruka izvozvo madaro pane paneri kudetserana newe hatiti kwaakaende kohware ndikwamambo umweni panadzingirei tinoyamba ngozororeka here kudarika koguma komuchwinya iyo ipopo tinopingura tichiti munhu ngova mambo ndima nekuti iyo kwaanogara kumapurazi kushanda tinoti kushanda nekuti isitizeni yemwamambo ndima muno saka tine pawa yekuende komutora ikoyo kuti haana stendi haana stendi iri kanyi uno Yeah.